Tikagaragara hatina zera navarume. Ndo mashoko amai Mazoe mushure mekunge baba Kiki vabva kuZimbabwe pabuda evidence yekuti vanga vanyenga kuHarare. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imi nyaya dzacho dziri mumamana umo dzakaoma zvikuru. Mai Mazoe nezera ravo irori chokwadi. Baba Mazoe vagonovachitira here. So baba Kiki sezvamunoziva mese kuti vanga vaenda kuZimbabwe. He spent 5 months vari ikoko. Pavakadzoka vakauya vakasengera mudzimai wavo tsunga. Akafara zvikuru akatoposta akati baba vadzoka vativigira tsunga. But nhasi actually nezuro vakanyora zvinorwadza mwoyo vakati happy Monday to you all, hope you had a good weekend. Iyi mhuri yane 24 years iri yakaumbwa. Asika mhutse ngadziende kure shuwa. Ndatenda hangu. Moda ndiite singu ndachembera kudai. Munoshura here vasikana veHarare. Vasikana veHarare havana tsitsi zvachose. Ukaita zvokutamba unobvutirwa bhonzo pamuromo. Zvokwadi nekuti havatyi. Ngatimbotaura nyaya iyoyo. Chiko chiri kuitika kuHarare? Inyaya yekuti vanhu havazi employed here kana kuti vari kuona chance yeCOS. Kochiko chiri kuitika? Vamazowe zvamunongoona wani kuti baba Orosi vakazvichembererawo wani irasta chete rinoita kuti mufunge kuti mufesi achiri fresh, but otherwise vatori baba vahombe. But vasikana havatyi and hazvinei nekuti ndibaba Mazowe anything. Vasikana vekuHarare hai chimbotaurai ndimi kave kuHarare tiudzei kuti zvinofamba sei. Okay, vativo unobata murume wako achihura obva wati hazvina hazvo mhosva asi mwoyo wako hauchisiri 100% in love. Munozviziva vasikana muchitanga kudanana, so zvinoita sewakamupiwa nevadzimu. Pamberi apo unotozoona kutoti vadzimu havana chavaiziva nezvemunhu uyu. Gaitimboseka. Okay, so a lot of her fans came to support her. Vamwe vachisiyawo macomments avo. C-section musakanga isusu pano tinombodarika nemuC-section tisati taconcluda zvedu nyaya yedu. Alright, so pane anyora akati ndakazviona kuti pane nyaya mama Mazowe nenyaya yemapost enyu evarume ndokuti varume misha inonamatirwa. Tazviona chaizvo kuti mune beautiful family, but varume havatori family yavo vachiisa pamwoyo, vanofunga nezasi yavo. I suspect tuvasikana turi kutsvaga maCOS chete, turi kuda kuputsa imba yenyu. Asi nemiwo chokwadi munoindisa murume 5 months vanga vaenda here kunoshanya kana kuti chi? Ndazvishayawo ini mai Mazowe. Ivo vabva varesponda vakati muchazvinzwa zvenyu, rambai makateerera. Vakatidzidzisa chibhinya vasikana vekuHarare ava. Unogara mumarriage mune pfungwa chete, mwoyo wakatobuda kare. I think dee makapedzerana neapfimba wacho imbopopotai stereki kuna baba Kiki kuti vazive kuti havasisiri jaya. Chokwadi munhu ane vasikana mhandara dzese idzi anozoenda kundonyenga seiko? Vanhu vemasvingo ndo vamusina zera navo imi. Siyanai neveHarare. Dee mambosvika kuno isusu hati hwago isu kuno. Vasikana veHarare vaita mbiri. Guys, isingatomboite beta kutofamba mese. Ende hanzi havana matyira kuti munhu ane mukadzi. Vanogona kutotora muchitofamba mese. Pane imwe yakambobuda recently kuti vasikana vacho vanoita kupinda muguva chaimo voraramo. Vakabata mhiko yekuti murume wako akusiye. Vamwe ndo vanokomplaina kuti vasikana vacho vanoshandisa mushonga zvekuti kana yazosvika kuumba kanhingirikini iya haichamiri, inongomira kwaari chete. Iye ndiye atova main chick, imi ndimatova wepadivi. Imi kani zvinhu zvacho. Trials and tribulations are not meant to break you but to make you strong. Musatyisidzirwe imi nemazizi haana nyanga. Pamabvi senzeni kumangara kuna Holy Spirit direct. Pese pauri declare and decree a million times. Declare. Zvingatora nguva asi kumagumo kwacho. You are a winner. You are a beautiful family. Zvimwe izvo zvatongovawo drama. Ko varegei kavakomana vachiri kuda kufila
kunzwa kuti hunting spirit iya ichiripo. Mai Rokadhiya vabva vangoti vakoma ronda haripori zvekumhanya riye. Ndosaka uchizosarudza kusuduruka unenge waona kuti hazvibude. Mai Rokadhiya went through her own fight nababa Roka pamusana paKing Race nevamwewo vasikana vemuCape Town. Ava vatori wezi manje because Harare iri kutosara pasi. Cape Town ndokunoitwa real deal. Munhu anogona kutongotorwa ipapo wakatarisa wakatomubata mumaoko. So Mai Rokadhiya vari kuuya kuzongovasimbisa kuti vedu wei zvimwe zvacho zvinotsemura mwoyo. Unotoona kuti dei ndasuduruka zvangu nokuti ndikaramba ndiri panapa hazvifambi zvakanaka because trust ikangoitwa broken it will never be fixed. Munenge mangogarira vana ndozvamataura kamukati hamungazombosiyiwi matembera. So post yavo yemusi wa1 July pakasvika baba Mazowe vakanyora vakati baba wasvika UK from Zimbabwe after 5 months vauya nemuriwo wetsunga. Tinotenda chikona mombe nezvamauya nazvo. Titenderewo madzimai. Remember varume hatife takavagona zvedu batisisai ipapo. So vange vachiratidza kuti vavigirwa muriwo. Yes, she's happy but batisisai mashoko kuti varume hatina zera navo. So mudzimai waMoboys munetsi weGreat Hope abva angoti regai nyaya yacho aivharise taakundopedza zvedu. Ati iye munenge muchimbotembeiko kusiya murume achiuya kuno kwasadza ega. Mother mama Mai Mazowe, kana makanditarira ndibatei. Ndina madzimai vekuChegutu vandinoziva vanosunga varume nevarume nevamwe sekuru vepaEpworth vanogona futi zvedzimba izvi. Saka munongomixa akasike adzoka. Handisi kuti ndizvo zvakadzosa wangu murume, ndangoti ndovaziva ini wangu ndakatsanyira 30 days mugomo. So Mai Munetsi veGreat Hope vari kungopawo mama Mai Mazowe advice kuti kuna sekuru kuEpworth uye kuna vamwe madzimai vekuChegutu vanobatsira kuti nhengo yacho ikasungwa isambonomire kunze uko. Munhu angoziva kuti chero ndikaenda uko ndinotononyadzisa kumahuri angu bheta ndingodzokera kumba kwainoshanda. Ndo advice yavainayo ivo since vakadzokerana naMoboys in a few days ago. Vari kuti Moboys akadzoswa nemutsanyo kwete nebring back lost lover kana kuti nasekuru. So do leave your comments on what you think kuti chiiko chiri kumboitika kuHarare. Inzara here kana kuti chiiko? Vasikana vacho ndo vatova mahunters. They actually wait there kuti to prey on men. Chiiko chiri kuitika vari kuHarare? Tiudzei kuti honzero chii?